Ndokuchinganzai zvakare kuchirongwa chedu chemazuva ose kunai pastor. Toda kutenda vateereri muri kuramba muchiita kuti chirongwa chiendere mberi kubudikidza nekuramba muchitumira mibvunzo yenyu. Mwari akuitirei zvakanaka. Tinotendawo nevamwe vari kuramba vachitumira vamwe mamessages avari kuwana pano. Mwari akuitireiwo zvakanaka. Rambai muchiita izvozvo, rambai muchikokera vamwe vanouya pachirongwa vanokwanisa vaunzewo pachirongwa. Toda kudayira kuti Mwari anoramba achitibatsira. Sekutaura kwatoita mazuva ose, kana mubvunzo wenyu uchinge wapindurwa pano zvisina kunyatsojeka, please feel free to let us know. Mwari achitibatsira, tinodzokorora zvakare, tinotarisa zvakare, tinoti patisina kunyatsopedzeredza ndepapi, and tinahwo here umbo hunowanikwa mubhaibheri hunoita kuti kona iroro rijeke. Saka sunungukai kuramba muchibvunza, tinobatsirana pamwe chete. Mubvunzo wanhasi watoda kupindura uri kuti kunhai pastor, baptism chii? Paul airevei paanoti vana veIsraeri vakabhabhatidzwa mugungwa neshongwe yegore? Chinombonzi baptism chii? Sanofunga munhu chaakumbonetsa ndechekuti pamwe anonasa kuti baptism panoda mvura, pari pakunzi vana veIsraeri vakabhabhatidzwa mushongwe yegore nemured sea. Saka chinombonzi baptism chacho chii? Tichakuverenga mavhesi mairi chete andodayira kuti anopindura zvinogutsa mubvunzo iwoyo. Romans chapter 6 verse 2 to 4. Kana kuti regai nitange vakorinde vacho, 1 Corinthians 10 verse 2, parutaurwa zvokunzi vana veIsraeri vakabhabhatidzwa mugore nemugungwa dzvuku. 1 Corinthians 10 verse 2, vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nomugungwa. Ndo vhesi yaari kutaura kuti zvinorevei, po airevei pari kuti vakabhabhatidzwa mugore. Saka baptism chacho chii? Ndochiuya pana vaRoma chapter 6 verse 2, 3 na 4. Inotiyo, haisva isu takafa kuzvivi tichagara seiko mukati mazvo? Ko, hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu takabhabhatidzwa murufu rwake? Batai point rapa. Kana uchibhabhatidzwa in the name of Jesus Christ, muna Jesu Kristu, you are being baptized in his death. Uri kubhabhatidzwa murufu. Saka rubhabhatidzo runofana kuita rune chekuita nekufa. Rubhabhatidzo rune chekuita nekufa. Toendera mberi. Ko, hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu takabhabhatidzwa murufu rwake? Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Saka kana uchibhabhatidzwa uri kubvuma iwewo kuti wanga uchirarama muzvivi, waakuda kusiya zvivi utendeuke uye kuna Kristu, kureva kuti waakuda kuva munhu mutsva, waakuda kufamba patsva, waakuda kutanga kurarama upenyu hutsva. Asi upenyu hutsva uyu haungouyi bedzi, hunoda kuti utange watombofa, upenyu hwekare hufe, munhu wekare ngaafe. Kana munhu wekare achinge afa, anofanira kuvigwa. Ende Paul ari kuti yesa Kristu akafa, akavigwa, akamukazve. Naizvozvo patinobhabhatidzwa tiri kufa muzvivi, tovigwa mudumbu remvura. Ndo pasa pachidiwa mvura yakawanda, tovigwa mudumbu remvura. Patinobuda mumvura muya, tafanana naKristu akabudawo muguva, zvikanzi tavanhu vatsva. Saka chinonzi kubhabhatidzwa, kufa kuzvivi nekumuka kuupenyu hutsva muna Kristu, ndo chinonzi baptism. Haunzi wabhabhatidzwa kana wasaswa mvura, because izwi racho rekuti baptize rinoreva kuti to immerse, kunyudza, nekuti rubhabhatidzo rune chekuita nekufa, kuvigwa nekumuka. Saka vaya vanokusasai mvura mumusoro vari kukutsotsai. They are robbing you of a very important ritual inotaura kuti maa munhu mutsva pakudii. Because kana uchiti wafa kuzvivi, then vigwa mudumbu remvura. Saka Kristu akavigwa muguva, because rubhabhatidzo ruri kunongedza kufa nekuvigwa nekumuka kwaJesu Kristu. Saka inini ndiri kufa kuzvivi, ndovigwa mvura, ndomuka ndaa munhu mutsva muna Jesu Kristu. Saka ndikasavigwa mudumbu remvura, ndajamba process iri important. Ende Satan ndo zvaanotoda izvozvo. Anoziva kuti vanhu ava, they did not go through that process. Saka kana uchinge wagamuchira Jesu, you must die. The old person must die. The old person must be buried. The new person must resurrect in Jesus Christ. That procedure is very important. Ndokusaka vana vaIsraeri vasina kungomhanya kuenda kuKenani, vasina kuita go through that process. They had to go through the Red Sea, buried in the waters of the Red Sea, and then they went ahead and vakayambukira mhiri vanhu vatsva, vatarisa Kenani, vafuratira zvachose Egypt. God saw it necessary for them to go through that process. So even unto us today, we need to go through the watery womb
we must accept kuti tiri vatadzi, tofa kuzvivi. We go through the watery womb or the watery grave, and then we resurrect tavanhu vatsva muna Jesu Kristu. Tazvisikwa zvitsva, takutanga patsva, zvekare zvapfuura zvasara zvakavigwa mudumbu remvura. Mwari otitungamira paupenyu hutsva. Toda kudai kuti zvajeka, Mwari atitire nyasha. Amen.